Maswara sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kwa banana channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua agar wa subscriber, don't forget to comment and share this video. Maswara Zimbabwe tagiranya ya netza ya budits kwa ne recruitment agency ya engage recruiter ma Africans anga chizo shanda muma cruise ships ya budits ha notice chita waraichiti. For the meantime haisi kutora ma I am a vacancies. I still accept my CVs from my Africans who are in 2024. Asi changanyo shamisa mabuda mashitawara wachiti even pajavura ma vacancies hao havasikuzo havachabumizo kwa accepta ma Zimbabweans inyaya shamisa wa zinji ma Zimbabweans anga kuenda kuneta basa ma cruise ships kutifawane kurarama nachisika matrina pastures shaka ma Zimbabweans akawanda wadziwa ni chiti kushaitika ichi kuti ma bus and cruise ship ma cruise ships vavariwa izvaitika mushure mekunge pane mukadzi ari kuklima kuti akareperwa hama yake nemuZimbabwe vari mucruise ship zvinoizvonzi ndizvo zvakonzeresa kuti maZimbabwe abhanwe from basa iri papa ina matrust issues evarungu nemaZimbabwe since maZimbabwe esaanogona kuita this kind of behavior zvakonzeresa kuti maZimbabwe ambobhanwa for the meantime for this for basa iri mure Zimbabwe nyaya inoshamisa nyaya ino badza chitiko chaitika ichi mune Zimbabwe ndonyaya tichavigira muzvara nhasi itidzo zvamurikufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti this incident ingachikodzera here kuti maZimbabweans ese obanzi haachadiwe itidzo zvamurikufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.